Masquerade say, Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe takirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa. But ZANU-PF vakakudzingana council meetings avo Mary Muliswa, ZANU-PF Mashonaland West Provincial Chairperson, vakadzingwa meeting yakaitwa recently muri Zimbabwe. Before the meeting, vanhu vanga varipo panze vari gathered outside the RDC offices in Magunje vachidenounce nekuimba strong words against Mary Muliswa muri Zimbabwe. Nyaya yakaburiswa the Children of Zimbabwe War Veterans Association vachitaura ivo vachiti Urungwe Rural District Councillors yesterday ejected ZANU-PF Mashonaland West Provincial Chairman Mary Muliswa from chairing a full council meeting where she doubles as Urungwe RDC chairperson. Before the meeting, many people were gathered outside the RDC offices in Magunje, denouncing and holding strong words against the embattled Mary Muliswa. The situation was tense as ZANU-PF political leadership from Urungwe, including members of parliament, were also present at Magunje RDC offices. Tens accused of aiding expropriation of council funds and properties. Councillors who spoke on condition of anonymity confirmed that indeed they excused the chairman from attending council proceedings, citing compromisation by the chairman who doubles as provincial chairperson for the party. Yesterday, she had called for full council meeting to suspend a convicted CEO of HRDC, Mr. Kalavina, and others, but failed to do so because of her ejection from the meeting. HRDC Admin Council Chairperson Comrade Gilmore Muchemwa, who is also a provincial member, brought recommendations made by his committee earlier on, of which some of the recommendations brought to light her actions to compromise the RDC than protecting it. Some of the accusations included theft of council property and failing to suspend the convicted criminal within 48 hours stipulated time. Mary Muliswa is said to have issued title deeds of a council house to her friend Luke Kalavina as a thank you for working for HRDC without a resolution. She stands accused of collecting funds from council to go and meet Mr. Rama in Harare when actually Mr. Rama is a resident in Karoi. One of the allegations being leveled against her is she has altered an agreement between her brother, Conservancy Memorandum of Understanding, to reduce payment of lease rental from annual $20,000 yearly payments to $5,000 per year without a council resolution. Muliswa went on to change HRDC bank signatories again without a council resolution. ZANU-PF Mashonaland West spokesperson Comrade Nigel Morambiwa confirmed that she was asked to leave and refused before referring all questions to HRDC Public Relations. Meanwhile, 3 more HRDC employees have been picked up by police from ZRP Anti-Corruption Department from Harare and are expected to appear in court soon. Efforts to get their charges were unfruitful until the time of publishing. The Children of Zimbabwe War Veterans Association vachitaura kubuditswa kwakaitwa Mary Muliswa from their meeting muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga mu comment section. Good morning everyone. Tinoda kutenda Mwari nemukana uno wavanotipa kuti tisangane zvikuru sei patiri kufara kuona kuti vana veZimbabwe vakunzwisisa kuti chinonzi kubatana chii. Vanotaura vanoti kubatana isimba, ndo chinhu chavanowanzosimbisa. Vanotaura chirungu voti united we stand, divided we fall. But ndinotenda kuti tiri muira isingatende kuti tidone, uye tiri muira isiri kuitika zvinhu
nenzira dzeconfusion. Mukaona chinonzi a revolutionary movement, hachina mutungamiriri we-revolutionary movement is united mentality and type of approach kubva kuvanhu venyika iyoyo. Ndo zvinokonzera kuti titaure kuti kumhanya sometimes hakuziri kusvika. Vakuru vedu vakarwa hondo yerusununguko vanokuudzai kuti chinonzi unity munofanirwa kutanga masanganiswa nematambudziko. Kumele nihlangane enhluphekweni ukuthi nibe nengqondo efanayo. Nayi into esiyaziyo, umcabango ofanayo iwona obuyisa i-unity. So patasvika apa mhuri yeZimbabwe tasanganiswa nenhamo. And tasanganiswa nenhamo, we are together on a consultative drive on how do we have to move forward. Ndo chinhu chakakosha. Haina kutisevha zvakanaka partisan politics. Takambotaura tichiti hakuna partisan politics inouya negusa ruzhinji. Hakuna zvakadaro. Vana veZimbabwe vanofanirwa kutanga vaziva kuti political movements and political parties has got funders. Mafunders ve-political party mu-political activity, they are the dictators on what needs to be done. Vazhinji havataure ndava the issue of administrative approach and the center and strength ye-administrative organization hadzitaurwe papodium. The parties and politics dzauya nekutengesa ma-promises. Tinotaura the message which resonate with your problems. I am speaking also as a young upcoming politician, but who supports the issue of revolution. Ndava the revolutionary movement, it pushes action on the expectation yevanhu. As a partisan politics inoseva ma-interest ema-colonial masters. Hakuna party isina colonial master. The founder of the partisan politics or partisan political party ndiye the dictate yema-policies acharana governance system yeparty iyoyo. Ndo saka mchinzwa tichiti vakuru vedu varanda kusystem. Ndo papa munonzwa tichikuudzai kuti munogona kuchemera hospital yePari reNyatwa iri mucapital city. Government yokuudzai kuti hatina mari. Munogona kuchemera ambulance ichatakura munhu kwaChihota ichiunza kuchipatara. Government yokuudzai kuti hatina mari. Motakura munhu nengoro moendesa kuchipatara, mosvika nesi achitaura kuti hatisi kushanda nekuti hatina kuwana mari. Asi the very same government inokuwanirai mota yekupa machief kuti vataure kuti ukangovhotera opposition muno tinokudzinga munzvimbo yedu. Asi zvakupesana kane the idea which activated the revolution ye-liberation war. Ndava makambege muchitumira nhume dzichipinda muvanhu kuti ngatibatanei vana veZimbabwe tigone kutora ivhu redu kuvapambe pfumi. Ivhu ramakati vanhu vatore vana Chimbwido nana Mujibha vachibika sadza, magandanga aidya zvavanoda.
nekuti ndo spirit yerevolution. Hakuna revolution inobudirira kana direction inoenda vanhu ichiri kubva kuma leaders. Ndo saka tichiti vanhu vanofanirwa kutaura zvavanoda. Kana mweya werevolution ukange wapinda muvanhu, vanhu vanoziva zvekuita. Kana mweya werevolution kana wapinda muvanhu, the people will fund their revolution. Chirungu chinoti every successful revolution must be on the shoulders of the masses. Asi izvozvo mweya werevolution unouya sei pamusoro pevanhu? Chekutanga, batanidzai vanhu. Chechipiri, dzidzisai gwara kuvana veZimbabwe. Kana muchidzidzisana gwara, ndo pamunenge muchi-identify the common enemy, and the commanders will give the strategy on how to fight the enemy. Ndo saka vamwe vachiti munenge muri kunonoka. Hatisi kunonoka. You have got an obligation to unite the masses, which is the signal number 1. You have got an obligation to conscientize the civil society, obligation number 2, which is the signal number 2. Zvese izvozvo hazvisati zvapera. Taka unlocka signal number 3, yes. And we are doing a lot of consultations because takataura kuti signal number 3 yakatakura vana vari kuita mines, vana vane ma-claims e-mining, vana vari kushanda muma-mining companies, vana vari kudrive ma-trucks ari kubuda muma-mining companies, nevari kuita zvetransport. Signal number 3 yakatarisana nevanhu ivavo. Why tichidaro? Nyika inofanirwa kuenda mberi. Mukugadzirisa matambudziko, hatifanirwe kukonzera mamwe matambudziko. Kune chinhu chinonzi mangoromera, chekuti unongonzwa kuti ndakuda kurwa, but wozvishaisa mukana wokuziva kuti capacity yauinayo yokurwa inogona kumisidzana nemuvengeri. Unogona kupinda kunorohwa, but unogona kupindira kurwa kuhwina. Asi vanopindira kurwa kuhwina, they are always patient. They are always patient. Saka tiri kuti isusu pasi nepartisan politics ndo yakonzera kuti tisvike pairi, because in a competition of ideas to grab power, haina competition of ideas to develop the country. Ndava vakasungwa maoko nengetani. Vanombopota vachivapa mari dzekutenga mota dzekuisa maspika pamusoro panguva yavanenge vachida kukambena, vachishaya mari yekutenga ambulance imwe chete per province inotakura varwere. Ndo vanogadzira ma-policies, vane influence yema-policies. Kudai muchiona vana veZimbabwe vachinetseka kudai. Ndo ma-owners of economy. Ndo saka makanzwa takataura kuti vakatora simba rezvematongerwo enyika, asi simba rekukondrola hupfumi kuti vape gutsa ruzhinji ruchiri mumaoko evashoma. Ndo saka tine a result of the social imbalance nhasi tichitaura. Saka tiri kuti isusu batanai vana veZimbabwe, dzidzisanai matambudziko atiinawo. Signal yenyu iri kuuya, asi engagements has started. Nevakomana vemine, vanoshanda mumamines, nevanoshanda mutransport industry, including vana vane ma-claims avo. Pane matambudziko akawanda vari kusangana nawo. Takaisa ma-whistleblowing. Tiri kuzvinzwa zviri kuitika ikoko. Hauna a strategy yaunouya nayo kana usina kuita information yakakwana. Ndo yatinoti a consultative era yatiinayo. Then you go and sit down. Vakarwa hondo vanozviziva. The commanders always,
They are the strategists on how and what is the best way to attack, and they will give a signal. Ndo zvatinotenda. Saka tinoda kutenda Mwari nekuti vana veZimbabwe vari kubatana. Mangwanani anotanga tiine meeting neutungamiriri, taona mukana wokutaura nevaridzi venyika, tikazivisana kuti matambudziko atiri kusangana nawo haadi kuti tigadzire nzira inoparadza mukuvaka, nekuti haugoni kuvaka uchiparadza. It's either uri kuparadza kana kuti uri kuvaka. Ndosaka tichiti chekutanga taka-identifya tikaona kuti partisan politics yakakupatsanurai vana veZimbabwe. Ndava pane vari kudya kumusoro, kune zvimbwasungata zvinofamba pasi. Kaona uchifamba uine mbwa dzako, unenge uchidherera nekuda kwokuti unoziva kuti angohukura chero iri mbwa isiri yako inorumwa nedzako. Izvozvo ndo zvimwe zvatakuitiswa neyouth. Kaona uchidefenda power iri kutadza kudeliver mushonga kuna amai vako, waitwa chimbwasungata. Ndo zvinhu zvamunofanirwa kunzwisisa sevana veZimbabwe. Asi kuti tisvike palevel yekuti nhasi titi vana veZimbabwe zvinhu ngazvidai, pachiri nevamwe vachiri vakasungirirwa tambo nevari kutonga. Ndosaka muchiona kuti nhasi munogona kumuka imba yakatsva tugu yarohwa. Inhau yekuti vana veZimbabwe havasati vabatana. We are taking the country out of the people vari kufunga kuti power ndo rinodevelopa. It's either vanotendeuka votanga kuunita vanhu. Tungamiriri achabatanidza vanhu ndiye achatungamirira. Nekuti ndizvo zviri kushota izvozvo. Asi message iyoyi haisati yasvika. Movement is not seeking to take power. Movement is seeking to unite the people. And when the people are united, they will be given a command on what direction to take. Pamwe pacho unomboona vanombopota vachiprofita. Unonzwa vakuti inovakwa nevene vayo. Ndo mamwe mashoko avanombopota vachitaura. Havaziriwo vanenge vachitaura mashoko iwaya. Mweya werevolution ndo unenge wakagara pamusoro pavo. Ndo zvazvakaita. Nekuti chinhu ichi hachina kutangwa nemunhu. Iko zvino ndinogona kunyararidzwa inini. Kunongosimuka ari kutaura shoko rimwe chete randiri kutaura. Saka teverai kuri kuenda masaisai, vana veZimbabwe. Tiri kuzviziva kuti muri kurwadziwa. Regai timbopedza maconsultative motion atiri kuita nevari kumining. Tibatsirane navo. Tione kuti chii chinobuda. Asi aiwa tinoda kukutendai nekuti mese muri kubatana. Takugadzirirai nhasi pamunosangana. Motaura matambudziko enyu ipapo tichibatsirana kuita kuti leadership yenyu ive well informed. Signal number 3 ikapfuura musina kuwana rubatsiro, hazvina zvazvinobatsira. So we need to be in a consensus. Notenda kuti neutungamiriri hwenyu muchagadzirana ikoko. Isusu tirimo mukukusapotai. Saka ukaonawo wadeedzwa wainvitwa, enda kwauri kuinvitwa ikoko kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Revolution iyi iri kuita zvinoshamisa. Ndo mamiriro akaita zvino. Everyone is an ambassador of unity. Everyone is a leader in the revolution. Revolution is not chaos. Revolution is being organized. Rambai muchiteera masaisai kwaari kuenda. So this is the case yatiri kuita. Ma-updates andinawo nhasi ndeyekuti we are going to drop a petition ku embassy ya ambassador over the case ye extradition ya comrade Nyoka Yamabhunu.
atisiri kunoita chaos ikoko. We are going to make sure that we apply and announce the date in due course. Tichange takachengetedzwa nemapurisa, tichagadzira ma-coordinators akakwana to maintain order and peace. Chatiri kuda kunoverenga that memorandum toisiya. Zvavachaita nayo ivo ndo vanoziva, asi chatinoda ndechekuti tiise nyaya iyi pa-national interest and national limelight. Saka tichange tiine ma-coverages achabva kuma-national broadcasting corporations, because we are bringing this case to an end. Sekutaura kwatakaita, Zimbabwe negovernment yayo ngaizive kuti tinogona kugadzirisa zvinhu nenzira yeZimbabwe. Ikoko ukaona uchipedza dambudziko the way of dictate, you are promoting chaos, because everywhere panenge paine a spirit of dictate, there is an element of resistance. That friction is going to cause chaos. Tinoti pasinazvo. Saka we are going to communicate. We are still going to engage with a lot of stakeholders. Vachange vachiita zvinhu izvozvo. Vana veZimbabwe ticha-announce date. Hakuna munhu anonzi anovhiringidzwa kana ari pa-peaceful demonstration. Izvozvo hazviko. It's just a matter of petition dropping, reading and handing over of the petition. Tichiti, we are watching over the case of our comrade, and this is what it is. Chaita kuti tiite zvinhu izvozvo ndechekuti tanzwa kuti yava maoko aminister vari kudecide kuti vaone kuti is he extraditable or they will have to see what they can do with that case. The trial yotanga here kana kuti haikodzere. Saka izvozvo during the course to stand in solidarity with the justice system of South Africa, we need to make sure. So ndo mamiriro akaita zvinhu. Right, the next announcement yatinayo ndeyekuti musi wa1 August, I think vazhinji venyu zuva iri munorirangarira. Musi wa1 August, we are going to declare dark moment in the country. Kana tichiti we are going to declare a dark moment day in the country, it is also going to stand as a special signal to see kuti message ye revolution iri kusvika here kuvana veZimbabwe. Therefore, the business must go as usual. Endai kumabasa, mushandire nyika. Vemabhazi, fambai. Vemakombi, endai. Mawindi, endai. Mavendors, endai. Vanoshanda mumacompanies, endai. Chero tichiwana zvichemo zvekuti vamwe vacho muri kuexploitwa. Tine macompanies atanzwa ari kuitwa sexual harassment. Tirichada kumboengeja nevemutemo chekutanga tisati ta-announce nyaya yacho pano. This one will receive zero tolerance. I was so disturbed, but tinotenda nevari kutipa information. Endai kumabasa. Asi tiri kukumbira chinhu chimwe chete. Wese anonzi mwana weZimbabwe musi wa1 August, it's a national dark day. Yakafa vanhu vakafurwa musi wa1 August 2018. Tiri kutora zvezuva iroro tichirangarira magamba akafa vachitsvaga rusununguko rwatichiri kurwirana nhasi. All the people vakarasika pa-political killing. Vamwe tiri kurangarira zvakare vanhu vakachekwa nekugurwa maoko
because of the political killings and political violence. Tiri kurangarira vanhu vakadisplacedwa nekuda kwezvematongerwo enyika during the course of protecting power. So we are going to declare this day as the Dark Moment Day. As from now going onwards, every year we have got 1 August and it's only one day a year, a dark moment. Zuva iroro zvakare tiri kurangarira vanhu vakaparara panguva dzeguku rahundi, during the time of establishing power. The very same day, 1 August, it's a Dark Moment Day. Taita ma-engagements nema-stakeholders mazhinji kusanganisira ushe hwemuZimbabwe. Taita ma-meetings. Tiri kuti isusu pamwe tinopota tichikanganwa kuti nyika iyi yakadeuka ropa. Zuva irori is going to be a dark moment day for Zimbabwe. Everyone must be in black. This is a declaration yatakuisa. Ndo zvichatiratidza every year kuti tava papi nerevolution. Endai kumabasa kana uine musika wako, isa a dark cloth uchitengesa. Wopfeka a dark cloth uchitengesa. We are painting the country black. It's a special signal to see kuti message yasvika sei. Pfeka t-shirt yako ye black, pfeka hembe yako ye black, pfeka trouser nehembe yako ye black, but try to be in black. Unganai muchishuta na ma photos auye achaiswa mu gallery of remembrance. Zivai kuti we are the children of Zimbabwe. No violence, nothing. Tinoziva kuti pachaitwa ma-provocateurs who are going to be sent to victimize. But zuva iri izuva ratichange tichipfeka zvinhu zvitema. Vanondamata, go on your fasting. Tichange tiripo, tichinamatira nyika, tichifasta musi wa 1 August. Vanonge vachiita zvavanoita, itai zvamunoita. It's a day of dark moment. Vese vanoita zvegraphics tibatsireiwo nekuti ways of communication dzakasiyana. Message ngaisvike. Taurira neighbor yako kuti we are going on a dark moment day. Is a special signal. Munhu wese ngaange akapfeka zvinhu zvitema. Tiri kurangarira vanhu vakafa, tiri kurangarira vanhu vakaurawa, tiri kuti no more to the political killings drive of protecting power, but unify the people and start leading.